Nhasi toda kutarisa imwe nyaya inoita seisingaperi nhai, inongotenderera kuti seiko ukama hwavamwene nevaroora usinganyatsoti keche keche. Varoora vanenge vachiti vana vamwene vanotiroya, vana vamwene vachiramba kuti isusu hatiroyi. Ndoona sokuti vana vedu vanozonoroora kure, haatozivi upenyu hwangu kuti humire sei. Akangoona vamwene vakasviba obva atofunga sokuti vamwene ava sezvo vakasviba vanenge vanotoroya. Dambudziko ratiinaro, hatisisina rudo mukugarisana kwedu. Tinotobva kwandinobva ndichiroorwa, ndatoudzwa namai vangu kunzi kwauri kuenda ikoko vamwene haisi shamwari yako. Ana amwene, zvakanaka kuti tibvise pfungwa yekuti inini mwana wangu ndiri kuda kuti aroore mukadzi akadai. Chiri kuita kuti ana amwene titadze kuzogamuchira madzimai anoroorwa nevana vedu inyaya yekuti zvandanga ndichitarisira nezvadiwa nemwana zvasiyana.